mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndine makore 26 years ekuberekwa. Mukoma, ndinoitawo zvekudanana nembinga. Izvi ndakazvitanga when I started going to university. Zvinhu zvainge zvakaoma. Unfortunately, that same year when I started to go to university, that was the same year when my dad passed away. When my dad passed away, then my mom started to struggle. Things were never the same again. So yainge yanguvawo nyaya iya yekuti mama wanted to see me go through university, but mari painge pasisina mari. Mukomana, she saw all that she could afford to do. Vaitoti ndinge ndichizopota ndichizotora hupfu. Mukoma, you can just imagine. Ndaisienda ndobva ndanotora bhageti rehupfu, ndobva ndatorawo nezvimwe zvikafu ndotsoka nazvo kuHarare. So until one of my friend was like, yo, iwe, are you even mad? How can you go kumusha uchinotora hupfu nei when you are supposed to hustle munomu muHarare? Jobs are plenty, there are a lot of things to do. Saka iye ainge achishanda part time pane kamwe restaurant. So instead of straining my mom, I then told my mom kuti I was going to look for a job. My mom was very happy. Vachitoti mwana wangu ane maturity. I then got a job through my friend, but mukomanashi Harare yakaoma. So when I went for the interview, tainge takawanda munozvinzwa, tainge tichitosvika maybe kuma 20 something. Then I was selected nevamwe vasikana. So I was then taken to this other office uko kwandakazonzi kana uchida basa unofanira kutoti unge uchitombondipa something. Murume uya kwava kutotanga kutondibata. Handina hangu kuramba mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti nhamo yangu. So ndakabvuma kurara naye murume uya, no protection, no what, zvainge zvakaoma hazvo. Apa ndichitoziva kutoti vamwe vasikana vaiva pane vamwe vacho vakaramba, then ndikazosara ndiine umwe wacho one. That same day raakarara neni murume uyu asingashandise protection, akarara zvekare neumwe musikana uya ainge abvuma. It was very hard mukoma kutoziva kutoti munhu uyu abva pandiri ava kuenda pane umwe. After that we were then told to return back to work mangwana acho. So ndaisatoziva kutoti it was not something zvekuti we were going to do it only once. Taifanira kuti tizongoramba tichizongozviita. Ndakarara naye murume uyu until I got another job at another restaurant, because ndainge ndava kusakwanisa kungoramba ndichingobhadhara basa nemakumbo. So after ndava kushanda kune imwe restaurant, ndipo apo pandakazongotanga kungoita zvekudananawo nedzimwe mbinga, because it was quite an expensive restaurant situated in an affluent neighborhood. So kwaiuya mbinga mukoma, wainyatsokuona kuti murume uyu kunyangwe aine wife yake, but the way that the man is looking at you, he wanted you. So neniwo ndainge ndozoitawo zvinhu zvokuti kana iyewo akwanise kuzowana mukana wekutaura neni, especially paya pekuti when the wife has gone to the bathroom, ndobva ndadzokera patable paya ndotanga kungobvunza tumwe bvunzo zvokuti munhu anopedzera ati can I have your number? So mukomana ichi ndakatanga kumanya nacho ichi chekudanana nembinga. I cannot say kuti ndine zvimwe zvinhu zvinotyisa zvandakasangana nazvo, but there was this other one trip apo pandakaenda kwaMutare ndomwe murume uyo ainge achiita zvekutengesa nyanga dzezvipembere, madiamonds, aingoita madhiri mamwe anotyisa. Takati taenda kuya mukomanashe, pane pandakanzwa izwi remukadzi akataura tiri mumotikari, like we were driving through the night. Saka ndakazogumisidzira ndabatwa nehope. Ndakati ndabatwa nehope kudaro, ndipo pandakatonzwa izwi richitoti inini ndakachekerezwa. Uri kufungidzira kuti iwewe ungangouya here wozodya mari yangu mahara? Saka pandakapepuka mukomanashe, pane zvakangoitika. So I did not see myself sitting inside a car
but ndakaita sekunge ndainge ndakagara mumuromo menyoka. Like vision yacho yakaitika, it was too quick zvekuti when I was still trying to process what was happening mukoma, like mbinga yangu ndopa yakabva yazongotanga kungondipuruzira as he was driving. So like I wanted to ask him, but zvinhu zvacho zvakaitika very quick. Ipapo ndakambozviudza kuti zvekudanana nembinga handichadi, but at the same time sezvo ndainge ndava kunwa doro, like when we were going to Mutare tainge tichiita tichinwa, so I just thought kuti maybe rainge riri doro rainge rakonzeresa kuti ndinge ndichiona zvinhu zvisipo. So since it only happened once and it never happened again, I truly do not know kuti zvinhu zvandakaona zvainge zviri zvechokwadi here kana kuti kwainge kuri kudhakwa. Ndakambogara mukoma ndichiti zvemablesa handichadi, but nekuda kwekuti life was very hard ndakazongoramba ndangoenderera kumberi ndichidanana nadzo mbinga idzi. I am so addicted mukoma panyaya idzi dzekudanana nembinga. They pay my bills, but now I hate myself because ndinosangana nevamwe varume vekuti vanenge vaine mademands, marequests mamwe ekuti I can't even understand what else am I supposed to do. Pane umwe futi zvekare uyo wandinodanana naye, murume uyo ane imwe motikari inodhura ndisingadi hangu kutaura zita rake. This man akabva mukundimanikidza after andirakidza mamwe mavhidhiyo evamwe varume vainge vachirara nemukadzi ivo vari 10 iye mukadzi ari 1. Akabva anditi ane mamwe mafriends ake ari kubva kuKenya vane mabusiness deals. Ndikati it is okay. So ndaifungidzira kuti maybe he had other 9 girls that were supposed to be there, but patakaenda kuhotel mukoma I just felt so weird with the attention that the men were giving to me. Ndokubva tazoenda kune imwe room takati tiri kukuya I thought that they were going to leave, but ndokubva vatotanga kutondibata iye ainge akatogara zvake achitoseka mukoma nashi until vazotanga kusika bonde neni, and iye ndiye akazototanga kutoita neni nekusim 2, in which this has made me to hate myself, like hate myself. So mukoma nashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndikudawo help, like emotionally and mentally, physically. I feel like I am drained now, but at the same time ndatojaira kugara ndichingopiwa mari nembinga idzi. I had men that were 10 doing me at the same time. How can I feel normal after that? Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. To you ngaiti ndongoti upenyu wakaomera munhu wose, so usanyanyisa kukoshesa material things. Taraone kuti you are saying kuti you had a voice, that was a warning, and you are still doing it. Muna mangwana you're going to meet mbinga imwe kuti inokwanisa kuzotokushandisa pamhiko. So why don't you just try to change? Zvinhu zvakaomera munhu wose. If you try to get a job, no matter how low the salary is, but maybe you can save and start a business, and osiyana nadzo mbinga idzi. Taraone kuti wava kurara nevarume 10 at the same time. Do you think it is normal? You cannot be normal after that. So you just need to say enough is enough. I cannot do this anymore. Ngatimubatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera. Ndakabva mukutorerwa passport yangu neumwewo mukadzi wandinodanana naye wemuno muSouth Africa. Akandirova chekuseri mukoma nashi. Apa passport yangu ine permit. So nemukadzi uyu tatova nemakore tichidanana, but sezvamunongoziva kuti kana uchidanana nemukadzi wemuno iye anenge asingadi kugara newe permanently, iye anenge achigara kwake. Saka unenge uchitiwo dzimwe nguva waenda kwake, then dzimwe nguvawo anomboya achigara newe. They just want their freedom. Zvino mukoma nashi akabva achizotanga kugara kumba kwemaparents ake achiti she is trying to save some money because she wants to buy a car. Mukoma nashi iniwo ndinopota ndichimboenda ndichimbonogara kumba kwevabereki vake. Right now she knows kuti
ndine mari dzangu dzebonus dzandiri kufanira kuti ndinge ndichizopiwa musi wa14 ndipo apo patiri kuvhara mukoma. So nyaya yavapo ndeyekuti iye akabva ati anoda kuti ndinge ndichizomubatsira apa. Iniwo ndanga ndava ne4 years ndisina kana kumbogara ndadzokera kuZim. So I was thinking kuti this year I have to return back home because mama vangu vari kurwara mukoma, very serious. Zvazvokuti hama dzinenge dzava kungoti mukomana dai wadzoka kuno amai vachiri vapenyu because vari kurwara. Mari hangu ndinotumidzira, but nyaya yavapo ndeyekuti iye paakazonzwa mamwe mamessages awo andainge ndichitaura nasisi vangu ndichitovaudza kuti mari yangu toda kuti tige ndichizoishandisa zvakati nezvakati, akabva atsamwa ndokubva atanga kupopota achiti gore rose wairara neni, nawo uda kudzokera kuZim, which means kuti une mukadzi ikoko kuZim. Ndokubva tatanga kunetsana paya. So akabva achizondibvutira passport yangu mukomanashi, akandibvutira passport yangu in which right now handitomborina passport. Akangonditi kana ukasungwa nemapurisa unongovaudza ndinouya nayo passport yacho. So ndiyo nyaya yangu yandiunzawo pano, ndoita sei naye munhu uyu. Ndinotozviziva kuti ari kutaimira bonus yangu, haasi munhu uya wekuti ane chicoward. She does not cheat, she does not drink alcohol, but kuendawo kumusha ndikuda kuenda kumusha, kumuda ndinomuda. 4 years is not a joke. Usingaoni mubereki wako, vamwe kumba vari kutoti maybe chiri kukonzeresa kuti amai varware kudai it is because of stress, vachingoti mwana wangu arovera musango. Ndodiniko nhai hama dzangu, passport yangu iyi ine permit. It is not an easy thing kuti unge uchiwana permit. Ndinotya kuti kana ndikangoenda kumusha ndisina permit, pakuzodzoka futi zvinozondinetsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nai mukoma, munongoenda zvekumusha as a border jumper. Kana maenda kumusha as a border jumper, then kana kuri kunzi munhu aramba munotanga maenda kupolice, then munofura an affidavit yekuti my passport is lost and ine permit. Then when you go back home munobva manotora yenyu passport yenyu modzoka nepassport yenyu. As long as passport yenyu ikangoskanwa chete, permit yenyu inofanira kutobuda musystem, mototanga kutodzifambira nyaya dzacho. If it is a valid permit, it will be there in the system. Ameno vedare ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu hanzi 4 years without ever returning back home. Munhu wangu uyu ndinomuda ndiwe muno muSouth Africa, saka akanditorera passport yangu akaiviga akati hakuna kwauri kuenda. Apa ndanga ndichitarisira kuendawo kumusha muna December because amai vari kurwara. Zvakangoma hazvo vedu ngatizame kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I am a married man, ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndine imwe friendo yangu yandakatanga kuwirirana nayo munomu muSouth Africa, saka takangotanga kungowirirana mushure mekunge tasanganawo kusunuka, ndokubva tatotanga kutova mabest friends. Zvino nerimwe zuva mukadzi wacho ainge asiko kumba, ainge akamboenda kumusha mazuva acho iwawo. Takati tanwa paya, ndokubva ati iwe ngatipfuureni kuDeni because ndainge ndabva kuDeni ndisina kana chatainge ndambodya. Apa tainge tichirida kuenderera mberi nekamini tournament kedu, but ndainge ndava kunzwa kushongewa nenzara. Akati handei paDeni tinobika kasadza, takatenga kabeef kedu ndokubva taenda kuDeni kwake, then ndokubva tatotanga kutobika paya. So tapedza kudya mukoma, ndakangobatwa nemamwe mazihope ndokubva ndarara. Iyo akabva arara, asi pakuzonomuka mukoma ndakationa kutoti tirimo mumachira kudaro tose tiri vaviri, tainge tisina kana chatainge takambopfeka. Ndokutotanga kwazvakaita mukoma Nashi. Takamboita mazuva tisingaonani, but takabva tazotanga futi kutaura tose paWhatsApp nefriend yangu tinodanana. Ndizive kuti iye ainge agara here atongori zvaari, but iye kana ndichitaura naye anoti hapana kana paakambonzwa mafeelings emunhurume until that day apo patakazo
kusangana pabonde. So mukomana Nash ndiyo confession yangu. Mukadzi wangu nemukadzi wake havatombozvizivi, vanotongofungidzira kuti kana tiri kuma outings tinenge tichingoitawo zvima outings zvekunwa doro nekugocha gocha, but tinenge tatoenda out on a date. Ndoitawo sei? Handidi kuti ndinge ndichingoramba ndichienderera mberi ndichidanana nemurume akaita seni. Please assist me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Akumanaka zvakangooma hazvo vedu we. Apa unenge uchiti vamboenda kumba kweshamwari yavo, izvo varume vanenge vatori busy vachiitana zvisina basa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, iniwo ndakanzi ndini ndiri kukonzeresa maproblems mumhuri, and that one I know, and ndakaitawo lucky kuti kwacho kwatakaenda munhu wacho haana kukwanisa kuzonyatsokutivhenekera. This was the beginning of this year. Zvakaitika mukomana Nash ndezvekuti ndakatsika munhu ndokubva ndatiza munhu iyeye mukoma akazotofa, because nyaya yacho ndakazotoiona pafacebook zvakaitikirawo munomu muSouth Africa. So it was a hit and run. Ndinoitawo zvekudriva mabolt mukoma. Mushure mekunge ndatsipika munhu uyu wandakatsika nemotikari, mweya wake manje wakabva wazotanga kuita sekunge chikwambo. Varoora vose vakawanikwa mudzinza, including my own wife. Iyewo anotorota achitorara naye murume uyu, but havazvizivi zvavo kuti mweya wengozi. Vanofungidzira kuti vamwe banguru tina vamwe banguru vedu avo vakaita mari mukoma pavainge vachiri kudhiraivha mabhazi ekwamhunga. Saka vaingonzi ivo vakaromba nekuti havana kana kumbogara vakaita accident mazuva avo ekuti mabhazi ekwamhunga ainge achikuita maaccidents, uye vakabva vatanga kuitawo zvekurima ndokubva vazoita mombe dzakawanda. Saka ndo advantage iyoyo yandakangoshandisa mukoma. Nanhasi uno veukama vanongofungidzira kuti banguru ivavo ndivo vari kuti roya. So takazoti taenda kumusha. Zvakanakira n'anga idzi dzepaYouTube idzo dzinokoshesa mari. Tasvika kuya mukoma ndakatoona kuti panapa ndinokwanisa kunhongwa. Saka ndakabva ndachizotaura neumwe muzukuru wavo, sekuru vaya, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achienda kunotaura nasekuru in private tisati tapinda mumatare. Ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo, ndokubva ndabvunzwa kuti yainge iri mari. Ndikabva ndati ndainge ndiine $3,800 yandaida kuvapa sekuru ava iri mari yevhara muromo. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichienda mune imwe room. Sekuru vakangobuda mumatare avo vachiita sekunge vari kuda kumborohwa nemhepo, ndokubva vazoya murumu muya mandainge ndiri. Tikabva tazokurukura, ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndakatsika munhu nemotikari. Mushure mekunge ndatsika munhu uya ndokubva ndatanga kuona chipoko chake. Saka ndainge ndisingadi kuti vamwe veukama vange vachizviziva kuti ndainge ndakatsika munhu nemotikari, uye zvekare mweya wemufi wava kundipandukira. Saka sekuru vakabva vati hapana nyaya. Vakabva vazondipa umwe mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu ndoda kuti unge uchizouisa muhomwe mako paya pandinenge ndazogarwa nemidzimu yavo. Hanzi midzimu yavo inobva yazorasika, yobva yazonongedzera munhu asiri iye. Saka ndo zvakazoitika ipapo mukoma Nash. Nanhasi uno ndinongotaura navo sekuru ava, vanotopota vachitondipa mishonga imwe yandinopfungaidza mumba, so that wangu mukadzi asazongoramba achingorarwa nayo ngozi iyi, uye zvekare neniwo ndikwanise kushanda. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvino kana vanhu vobvuma kutengwa like that, akomana panozombobuda chakanaka here? Zvakangooma hazvo vedu we. Munoti chiiko naye vedare? Let us try to speak about this in the comment section.